You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, moving every home. I worship you. I worship you. Good morning, guys. Good morning, guys. Mamuka say, guys. How are you guys? Muri say, una ikasiwa kenye makari kubudaka. Nasiku ni kasiwa ke fake kari kubuda. Kasiwa kakanenge kachitonhura. I think maybe pamwita kwedha yakuenda wechichinja. Because tata vanokutonhorwa guys. Msatambe muri say guys. Aiwa. Andinangu kuyane mashoko akawanda nangonawo accident yaitika yebhazi City Link, City Bus ne City Munenjwa. City Bus ne Munenjwa. Pafa vanhu ipapo. Zvakaoma guys. Zvakaoma. Ndikaona zvimwe accident yematicha 3 ainzi akanga achibva kuchikoro ari 3 vakaita accident vakutopinda mukwekwe vachibva vashayikirapo vese. Ndikaona zvimwe accident yanzaitika kwai kumunyatere pafiwa futi pafiwa nevanhu vakatoti wandei fana masita changa akatonyorwa ipapo. Morning guys, ndoda kungoti mangwanana nhasika pamunobuda guys tokwenda, we are approaching the Easter holidays and you know ma holidays guys mhepo dzinosimuka. Pama holidays vavengi vanosimudza mhepo, vekumusha kwaunobarwa ndo panguva yavanotaura Easter holiday. Holiday yekuti vamwe vanenge vachipemberera kuzvarwa kwaJesu, vazhinji vanenge vachienda kunonamata, vazhinji vachinamata vazhinji ndo pari kuitawo mabira. So it's a clash guys, it's a war that is going to be fought. VekwaMwari vanenge vachidaidza Mwari, asi vekwasatani pupa vanenge vachitopirawo. Easter holidays ndo time inenge ichitopirwa nevanhu vanoitawo zvinhu zvakasiyana. Ndo time inochinjana maspirits, ndo time inosimuka zvinhu zvakawanda, mhepo dzakawanda. Andichimaona saka pamuri kufamba muchienda kuma Easter holidays apa, tangai matungamidza Mwari kumberi. Kana zvaigonya tangai matsanyira nzendo dzenyu. Tsanyirai nzendo dzenyu, musangosimuke muchiita kunge huku dziri kubuda muchitanga chehuku. Simukai mumbonamata, kana kutotsanya 3 days chekucheka kuti Mwari ndakuenda. Mutungamiriri weupenyu ndiye mutungamiriri. Itiudza Mwari kuti vaite driver wako pauri kuenda. Udza Mwari kuti transport yavari kushandisa, kuti Mwari vave ivo vanobata steering, ingave yebhazi vari kushandisa kana private car vari kushandisa. Nokuti in the spiritual realm right now hondo dzakatotanga, hondo dzakatosimuka, and the devil is targeting you. Handitika, the devil targets ivava vanosviti maKristu acho kazhinji kacho pane ropa rinoita kudeuka. Tarisai kuti muone Easter isati yatanga, asi so many accidents are posted. Ma-accidents ese akapanga pakanyarara pasora potizi diko zvinezvi pari kusimuka mhepo, pari kusimuka ma-accidents, pari kusimuka zvinhu zvakasiyana every day. Saka musati masimuka vadikani, dati muzive kuti hatirwi nenyama neropa, asi tinorwa nemweya yemuchadenga yatisingaoni. Iwewe ipo paipai paunenge uchidaira nemuromo wako, muromo wako ungori muromo wokudyisa, muromo unofanira uchirumbidza Mwari, muromo wokushumira. Handiti asi zvamunorwa nazvo chaizvo ukaona ndikatoya ndichirwa newe ndiri inini, wotenda Mwari kuti ndakarwa naye because ndakamuona panyama, tikarwa panyama. Hondo zhinji dzinorwiwa mumweya. Ma-spiritual battles vakawanda anorwiwa muchadenga, ndo maanorwiwa, haarwi pano pasi. Mugare makazviziva pese pamunofamba kuti hondo chaiyo haisi hondo iyi yatinoona iri physical yekuti unoti ndarona nhingi ndikawina. Hondo chaiyo ndo inorwiwa wakavata. Hondo chaiyo ndo inorwiwa kuseri usingazivi. Hondo chaiyo ndo pavari kuteta izvozvi madare madoro akabikwa. Vamwe vautanga kutonyika zviyo kuti vabike matare izvozvi. Haungazivi mudikani, pamwe zita rako ndo riri pa next on the line, pamwe zita rako ndo rinoda kutoshandiswa kunzi next time uyu ndiye ari kutevera. Andi muri kunzwa. Saka vadikani, ndangoti mangwanana nhasi ndikukurudzirei kuti honai, kune muchinde werugare, kune munhu anokwanisa kuti protector one chete, kune munhu ari pamusoro pemazita ose, ane zita ari pamusoro pemazita ose, kune munhu ane upenyu hwako, anoda upenyu hwako, kune munhu akuchengetedza kusvika usvike pawasvika nhasi, paunodedzwa pauchinzi chembere iyi, kuti usvike pamakore iwayo kunzi chembere. Pane munhu akakuchengetedza kusvika ipapo. Haufambi uri wega. Dei anga asina hanya neupenyu hwako, dei asina kukusiya uchisvika ipapo. The problem yatinoita tinoti tinokanganwa, tiri vanhu tinorivara, tinokanganwa kwachakabva.
tinokangana kuti zvatinoita hatigoni kuzviita nesimba redu nekugona kwedu, but tine munhu anotitungamirira. Tinokangana kuziva kuti pawakasvika ipapo hauna kusvika wega, wakasvitswa neumwe munhu, pane akakusvitsa ipapo. Tinokangana kuziva zvese izvozvo. Saka mangwana nhasi tinoda kungokuencourage kuti Mwari vakuitire zvakanaka, Mwari vakutungamirire, Mwari vafambe newe. Ngatidzokerei pana Mwari vadikani. Tave nguva yekuti tidzokere takatiza pana Mwari. Vazhinji vedu takatiza pana Mwari. Takatiza tikanotsvaga zvinhu zvenyika zvisina zvatinotibhenefita. Takatiza tikatizira munyika musina protection. Munyika muri vulnerable guys. Munyika hamuna protection. Tiri vanhu vari kungofamba guys, hauna protection yedenga yaunayo. Hauna protection yaMwari yaunayo. Uri kungombeya uri kungofamba. Takatiza kwatanga tine protection tikaenda kuri vulnerable. As you walk, as you utori vulnerable. Paunenge wakavata anzi paunenge wakavata vavengi ndipo vanenge vari busy newe. Iwe uri mukati kana makazvitarisa kuma 10 minutes kuma 3-4 handitika ndo time yekuti unenge watsikirigwa nehope dzichinaka neruto ruchidona. Handi vavengi ndipo pavanosimuka, ndipo vanenge vachiita zvinhu zvavo. Ndonguva yatinenge chikurudzirwa kunzi 3 o'clock idzodzo futi newe mukaona mati. Ndonguva yavanoita chibhoyi, ndonguva futi vanotaurawo kuti sumuka na 3 o'clock uite chibhoyi. Saka you can see kuti it's a battle. You can see kuti it's a war. You are fighting a war in the spiritual realm. You are not fighting. Wakavata there's none. Ndosa uchona kuti unodyiswa wakarara. And unobvuma kudyiswa. Unotorota uchishama muromo wako uchitodya. Uchitozwa kunakirwa wakarara. Because kana uri mupenyu wakasvinura uchikwanisa kufamba kudai so hakuna munhu anga yakanifosa kuti dya chinhu chandisingadi chindikadya. But kana wakarara everything happens. Izvinhu zvakawanda zvinoitika kana wakarara. Kana wakarara ndipo pana spiritual husbands they come and attack you. Anouya achikuita mukadzi paanodira and you respond uri kuhope because unenge usingazivi, unenge uri mufananidzo werufu. Kana wakarara unenge uri mufananidzo werufu. Saka ndonguva yekuti kana hakuna munhu angauya ndakamira kudai saka kuti ndikuite mukadzi munhu andisingazivi chikwambo chandisingazivi ndikabvuma. Saka patinenge takarara a lot of things are happening. But mudikani ngoziva kuti kune kwatinotizira our way maker. Anditika Mwari vanobata moyo yedu, Mwari vanokuda sezvauri, Mwari vanoregerera, Mwari vakatokuregerera zvawakaita nezuro, Mwari vanewe panguva inoi, Mwari vanokuprotecta even kuma accidents, Mwari vanokuprotecta even kumweya yetsvina iri kusimuka. Tichingokansela mangwana nhasi kuti wese ari kutaura nezvezita rako, wese ari kukurongera dhende, wese ari kukurongera zvakaipa, wese ari kutaura any negative thing pamusoro pepenyu hwako, tinotaura kuti ngazvidzokere kwazviri kubva. Tinotaura tichizvikansela mangwana nhasi kuti hazvina simba pamusoro pepenyu hwako, ngazvishayiwe simba pamusoro pepenyu hwako, ngazvishayiwe chekuita pauri iwewe, nokuti iwewe uri weridzi rwemba yekukunda, uri weridzi rwemba yaJudha. Kana musoko raBhaibheri soko raMwari kuti we are more than conquerors in everything that we do. Antika who is he to lie to us? Mwari vakambotinyepera here? Mwari havatinyeperi. Uri mukundi nekudarikidza. The problem you don't know. The problem you underestimate yourself. The problem you run away from God. Kana zvinhu zvaoma chaiko chaiko haugoni kumira panzvimbo kuti Mwari zvinhu zvakaoma but ndichiramba ndiri pano, Mwari ndiri kuchema but ndichiramba ndakamira panzvimbo. Tinoda kutiza toenda kwatinofunga kuti kwakareruka. Andimona itai kuti murambe muri pana Mwari. Hanzi resist from the devil and he will flee away from you. Ramba Satan anotiza kwauri. But the moment that tinosekera nekumusekera anoswedera pedyo nesu zuva nezuva kusvikira asvika pakuataka kubvarura kukuuraya chaiko chaiko, kukubvarura chaiko chaiko. Zivai kuti Mwari uyu vanotida tese guys, havakusarudzi. Ndogara chikudza kuti havana basa nezvawakaita nezuro, havanei nezvawakaita last week. Ndimwara vakandosiyana neni newo kuti ndichakudzwa kuramba ndichingokudza kuti wewe last week papai wakazombodai, pai wakazodai. Mwari vanotarisa ipapo vachienda kumberi. He keeps no records of wrongdoings. He keeps no records of yesterday. Mwari vanoregera ipapo vachienda newe mberi. Garai mimba yaJehovha, garai patsoka dzaJehovha, dzokerai pana Mwari. Makatiza pana Mwari, vazhinji venyu makatiza pana Mwari. Hamuchazivi kuti Mwari exists. Munozviziva kuti Mwari ariko, but you no longer do what you used to do kudhara. Hamuchina when is the last time makambofuga mangoti Mwari handina chandakaona kukumbirai, ndoda ngoti makanaka maita enyu makatendeka. Mangoni mutsa mangwana nhasi ndaona zuva. Vangani venyu izvozvi pana patiri 65 kudai amukamba kusina kati maita enyu Jehovha zuva iri ndariona. Ndakasingafangu kuti ndiri kodzere. It's not compulsory, it's not a must kuti kumuka uchona zuva, but inyasha dzikumuka uchona zuva. And haukwanisi kuzvitongera kuti nditomuka nditoriona zuva whether God likes it or not. No, inyasha dzekuti umuka uchiona zuva. Vangani vamukamba kuseni vakati Mwari maita henyu, ndoda ngokutendai, manditendera kuti ndione zuva ranhasi. Because as we speak right now ndichitaura nemi pano kudai, kune ari kutopushwa izvozvi, ari kutonyorwa kunzi time of death nguva dzakati. Pane ari kutopushwa izvozvi vakananga kumochari akavata madekwana kumuka, but waitirwa chedzo kuti umuke vadikani. And it's high time you go back to God.
mirai pana Mwari, nyika nekuzere kwekose ichafura, but the word of God will always be there. Zvese zvatinoona izvi zvichaparara. It's all vanity zvinodarika. Chinhu one cheramba chakamira, cheramba chiripo isoko raMwari. Ngatidzokerei pasoko raMwari. Ngatisiyei kuita zvinhu zvakaipa, ngatisiyei kugara tiri mukati mezvivi, ngatisiyei kuita swept away nezvinhu zvisingatipi benefit mukati muupenyu hwedu. Ngatidzokerei pana Mwari. Zvese zvatinoona, zvese zvatinoona zvinodarika. Zvese zvinouya zvichidarika, zvinofura mabuilding achawa anodonha, miti iyi inosvika pakuoma, lawn hedge yamuri kuona inosvika pakuoma, but soko raMwari will always be there every day. Dzokerai pana Mwari. Dzokerai pana Mwari, mutsvagai umambo hwaMwari. Tsvagai umambo hwaMwari, tsvagai umambo hwaJehovha. Soko raMwari riri kuti nditsvagei ndichawanikwa. Zvichireva kuti maybe ichasvika time yekuti unenge wakumutsvaga Mwari uya tisingasamuwani. Saka achiri kuwanikwa kudai, so seek ye the kingdom of God first and everything shall be added unto you. Tsvagai Mwari uyu mumuwane, mukamuwana marriage dzamuri kutsvaga dzinouya. Mukamuwana Mwari uyu health dzamuri kutsvaga dzinouya. Mukamuwana Mwari uyu basa ramuri kutsvaga rinouya. Ukamuwana Mwari uyu zvari kukumbira zvose zvinouya. Ngatimudzokerai pana Mwari, tise focus yedu pana Mwari. Honai zvadotanga Easter inoi, vavengi vatotanga kufuridzira. Vatengi vatotanga kudai, vamwe vedu tinobva kumafamilies ekuti holiday yega yega kunofanirwa kunzi kudonhe munhu, but tinokangana kuti kuna Mwari mupenyu anorarama. Vamwe vedu kumusha kwenyu kwamunotobva munotoziva zviri mumusha menyu zvakakomba zvatisingazivisi, kuti kungofambawo kudai so dzingori nyasha ngadei ndakafaudhara. Unotoziva kuti your life is at stake. Unotoziva kuti uri kudiwa, uri kudedzwa, uri kutodedzwa kunzi uuye to the other side. Utodedzwa kuti upetwe uparadzwe, but unokangana kuti Mwari variko. Dzokerai pana Mwari vadikani. Tiri kuparara because tiri kushaya njere. Hatina njere, hatina zivo. Tiri kuparara because of that. Even Bible wrote that my people are perishing because of the lack of knowledge. Tiri kuparara because hatisi kumuziva Mwari. Tiri kumukangano waMwari, tinomuziva but tinomukangano. Tinomuziva but Mwari tinofuratira. Tinomuziva Mwari but kune zvatakunyanya kukoshesa mazuva ano kudarika Mwari uyu. Dzokerai pana Mwari. Uchisumuka Easter holiday inoi, udza Mwari kuti Mwari ndaakufamba. Ivai mutungamiriri wangu. Ivai mutyairi webhasi. Ivai mutyairi wemotikari. Mwari batai pamunobata napo. Ndigonerei mufambe neni. Ndoga handigoni ndiri budo nyama. Ndinokundikana. Mhepo dzinosumuka muchadenga, mhepo mweya yetsvina, mweya yevakafa, mweya inosumudzwa, mweya isezere mumarodhumu. Mwari ndichengetedzei, ndiprotectei. Itai kuti mufambe neni Mwari, makandichengetedza bhasi rauya. Kutsvaga tiketi. Kutsvaga tiketi. Money. Just take it off. Okay, just pop it on again. Thank you. Basi chatinonza kubasa inasi. Nyasinda kupekina kasi. Kugara kusenda kunasi. Study. Andi muri kunzwisisa, ngatidzokerei pasoko raMwari vadikani. Tiri vapfuuri nenzira. Tiri vapfuuri pano pasi. Tiri vapfuuri mufunge. Tiri kungodarikawo. Chaitigwa nyasha dzinoshamisa kuti isi vamwe tisvike kuma40 chakadaro. Nyasha dzisina ani nani anogona kudziwana. Inyasha dzekuti we will never take it for granted. Nokuti vazhinji vari kukundikana kusvika ipapo. Saka mudikani muchisumuka kuenda kwaruda kuenda. Mwari wakuitire zvakanaka. Handina hangu mashoko andangoenda nangu yakuti kune mhuri dzarasikirwa nehama dzazvo muaccident yemabhazi yandaona. Nevana vasiyiwa nematicha aya vashaika. Ndingoti aiwa nyaradzwai nashe. Ningosingazvitarisiri. Ningochiti mai vabuda vaenda kwakati, mai vari kuuya vanenge vatofona kumba achifonera mhuri dzoti ndakwira bhazi rakanzi chakati ndiri kuuya. Ndakwira bhazi ndiri kusvika mondimirira parengi mangwana. Instead yekumirira mai parengi mangwana, wakuminda kunomirira chitunha, wakumirira motikari yepala
ichaya nebhodhi yamai. It's not easy. Badikani, it's not easy. Munhu wese achisumuka ofisi anenge audza hama dzake kuti ndozvaitika, because tiri vanhu tinoplana, tokangana kusati patinoplana isusu kune anotiplanira, kutidarika. Anmona, we tend to forget all that. Mwari akuitire zvakanaka badikani. Papedzangu ndami nguva ina zvacharongwa basa chiripo. Masura ne 30 minutes nditanga na 8. Guys, ndiudzaiwo nyaya, what is going on? Tell me nyaya. Say guys. Muri say. Tell me nyaya. Very young teachers, very young ladies, I think kuma late 20s, kuma 27, 28, 29, 30, 31. My pictures and down. Mfunde. Murwaza isho. Mwantu zero nyaya guys. Life with fads. Ndaona pabhasi, paextende bus, one lady akatoshaika zvorwadza picture yandaona. Imagine unenge watooneka uchibva zvakanaka nakwarongedza zvinhu zvako, the next thing boom, picture yakucirculate wakafa uri paaccident scene. Mfunge. Right guys, ndapinda hangu muve nemasina usiku wakanaka. Mupenyu mutoro chengeto. Upenyu ndo zvaunoita. Chidzokerai pana Mwari. Mugare manzi vakarapafadzwa vanofamba muna Kristu. Chifambai muna Kristu. Dzokerai kuna Mwari. Ndokune protection necoverage yose ikoko. Mosara zvakanaka guys, muve nezuva